President Emmerson Mnangagwa Sissono interrupted by a power cut was delivered under generator power after Parliament specifically requested ZESA to be the standby power source. Sarabina mashoko abuda pangwana achirivhiliwa neThe Zim Live achinatsoratidza kuti the current situation munyika yeZimbabwe inotosiririsa, inoda immediate action. Don't forget subscribe or like or turn the bell icon. Zim Live inobudanyira chiti Parliament sources say the generator was turned on at 12 p.m. with the ZESA engineers placed on standby. The generator experienced a technical fault at around 2:30 p.m. as Mnangagwa was still reading his speech. One source said, it appears ZESA engineers turned power on, but engineers from local government took a bit too long to lift the breaker to change the power source back to ZESA. Speaker of Parliament Jacob Mutenda, whose office appears to have ultimately caused the blackout, has been railing against a mystery culprit for embarrassing Mnangagwa. Duma developments from another source arikuya pangwana achitsanangura the situation which happened yesterday aiwa paparliament of Zimbabwe kunonzi mutungamiriri wenyika opedza speech yake Murima chitiko aiwa chasvoresa aiwa mutungamiriri wenyika zvekuti kana vari vakomana panguva ino vanenge vari kupinzwa bhizi kuti vanga vachimbozama kuda kuita sei. Muri Zimbabwe hazvina kumira mushe. Zvitiko zviri kuitika panguva ino patiri kuona kuti the ruling party ZANU-PF it is rallying aiwa resolution number 1 yekuti the same president arane kusvika 2030 but zvitiko zviri kuitika izvi zvemismanagement tinosvikeri 2030 kana tinosvika 2030 yacho the situation yatova worse kuti mutungamiriri wenyika anoadresa vanhu muparliament. It is now the second time magetsi achienda achizopedzisira aiwa akupedzisa his speeches Murima kana kuti akabatidzirwa matorches. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina comment section medu mafunguro enyu, subscribe or like, cheta on the bell icon.